Ukraine, here in Uchundura, a densely populated village which inhabits different types of religions, particularly Christianity. We're going to be looking at how the different villagers embrace this great religion. Zimbabwe is one of the many countries in the world that have managed to establish religious tolerance to its greatest measure. Even though predominantly Christian, individuals of other religious practices are free to go on with their business. This has led to places like Chiwundura, a growth point situated a few kilometers from Gweru, to house a varied scope of religious practices. The councillor for the Chiwundura area pointed related to the issue. Mune Anglican Church in 3 masendas ayi nawo anozara vanhu munomwadi chet in 3 ma churches ari kunzvimbo dzakasiyana anozara vanhu mwadi muno tine Seventh Day Adventist Church in almost 5 branches kana ma churches ari mwadi muno but anonyanyo pindwa matatu ndo anozara tine Methodist Church in 2 ma nzvimbo dzainopindira muno dzinozara saka temama ma churches akaita sana Awek vana Zion vana Worship House vana Dynamic vana Glory to God dzakawanda vana International Full Gospel Church dzimwe dzechishanu you know dzemapostori tinadzo muno muzvekare. Saka tema church akatutwa ndi vana Zayoja, they also exist here. Saka tema church akawanda chaizvo atina umu. As the councillor highlighted, Chiwundura houses many religious communities and it is interesting that many churches are actually built in an area just a few meters from the growth point. Leaders of some of the churches spoke out about the available in the area as they are always available to assist people in the community. Fundisi Kadzere, Reverend H. Kadzere, Methodist Church in Zimbabwe and MCZ, Dreamuno Mukwekwe West Circuit, but in Chigara Panopa Mchakata, Kwachiwundura. Domanda is now 3 years. Dream Nika in Machiwundura. Marita. Chipinda Juan Masuwe, Nichishan, Chamban and Bia Jerusalem, Machinda Kuguru. No, I come on so around Jovo. Letting Tora Richovalam and you and Saturan Ravandu. Now the Udo Supo and Ganapanzi, Taturan Panzi. Soon Ganapa, then Saint Gubon and Gubonisa Corner. Saint Gate, I will now cut on one to 2 netties, Saint Gunetis are gone up. No better than Sanganori International Full Gospel Apostolic Church. International Full Gospel Apostolic Church, Takaitanga 1968, Ichibag, South Africa. Saka Tirkuna Mata, Tirpano Pam Chakata Business Center. The heads of religious communities were happy to unpack the nature of their operations within the Chiwundura community. Fundis, anoshanda nevanhu. Ndiri kushanda nevanhu. Ndiri munhu futi. Ari kurarama mu environment ine ATR ine Christianity. Tombomira mama religions aya. Ivi ndiri pano inini. Kune zvimwe zvinhu zviri mu ATR zvinondi controller. Ndiri mufundisi. But kune zvinhu zvinondi controller ngatitarise ichidai somo ndina vabereki ndikarova mai ndavarova mai vaya ndichinopedza kuvarova ndikapfuga mai kati mwari ndiregererei yes kuna mwari tadhila tapedzerana but kune maspirits atinoti maspirits ekwamai mweya ekwamai mukatarisa iyoyo inomira ichirwira nyaya dzoti mwana wanetsa mai haichisinei nechikristu ichi kusvikira wagadzirisa nyaya iyoyo nyangomai wakakuregerera but you have to gadzirisa nyaya iyoyo kana usina kuigadzirisa zviramba zvichikuhaunda saka tiri kuti zvinhu zvakaita saizvozvo mukati mesociety
zvino zvokuti hazvikwanisi kugadza saka inini as an individual ndirikufunga kuti panoda kuti tidzokere back to square one church neve vari mu ATR tonesana kuti right mistake iri papi tingafamba sei tiri pamwe chete because ka tikadasa 1891 tichinzi bhaibheri iri chionhu chakashata but kusvika panguva inei tautarizwa kuti it's almost 120 years or more ATR chena iripo ende ichiri fresh iripo kudaro sei iri kuramba iripo inyaya yekuti ine impact muupenyu hwevanhu mukada kuita zvimwe zvafani kuti November uya November it's like panapa takaita munamato pano wemvura taita munamato wemvura muna October masabhuk nemadzishe vakauya pano tikanamata Mwari tikamukudza Mwari tamukudza Mwari vanoita zvichivanhu vaya vanenge vachiti yes tadaro but chatiri kuda tiwarira chinhu chimwe chete mvura tichawarira mvura saka ngatichimbopfuga mashi timbodedzawo varidzi vevhu because ivhu nevhu rinovaridzi varoka timbodedza varidzi vevhu kana vachinge tavaudzawo vaitawo ruoko rwavo pakuti zvizvigadzike saka neimwe nzira tiri kuti ATR ine masolutions muvanhu ariko anotobatika mwana kana asina kumira zvakanaka mumba zvichinetsa vakasikopfugama vakataura zvavanotaura mhinduro inouya kuchechi vakasikopfugama vakataura zvavanotaura mhinduro inouya tinavo vanouya kuchechi vachiva vachitanzwa iri kuenda kudzin'anga zviri kuramba tinamatirei ende tonamata nawo imo muchechi medu tanamata nawo marizatso oonekwa saka ndobva tiri kuti zvogona kutadzika kuwanika because mukati meATR mune element yekunza fear muvanhu saka dzati fear inonzwa muvanhu inoinjuswa muvanhu iya ndinobata kuti vanhu vatadze kuramba vari faithful kuchristianity but in actual fact muchristianity machona zvakajeka tikangouya tikava faithful imomo zvinofamba zvakanaka lei misinsi yamire dzizikumba dzavanta vachiyeneyo lezi yes kuda vanye vangona avave kusebenzisa lawa ngamahlwayi masesisina lawana amafutha lana asembodlelana pa ngawemvu lawenhlato abagula indlebe umuti lwana osemganweni lwana yiwo lwana tingutshela ngawo enyakanyaka kuqela konke emacaleni ethandweni ngithatha khona yingenye onothiwa yinhlezo le kale eganyeni nxa uzithi uhambe eganyeni uyayiviya khala kwesi sikhathi iyakutshengisa inhlato kwesi sikhathi kubizela inyosi kwesi sikhathi kubizela isilwane injalo inyoni yangona ikhangile wena ungayilandela sibili utshaya ukhwelo sibili njengomzingeli uthi uyethi uyodibana sufike phezu kwesilwane amalembu la ashiyeneyo la ngawokulwa ulubane kumbi wona uthumela into zawo usufuna ukulwa namse umphosa hayi siyahlangana nzalo tshengisa ithupha namse khona ngale ndlini zavula ngale ubani libona ukuthi into engizenza zisemthethweni onkuntshunkutshu wonke obulapha lobo yizinto engiyazi ngekhanda ngengqondo zami ukuthi lokhu kusebenzana engangingethi wena thatha le nto untshengise okunye lokunye ungazange ukubhala ebhukwini asuzukuhlanganisa but mina ngiyadobha nxa sokufika esikhathini sokuthi semfuna ukukuphathisa ukubana nje uphile induku le nxa sengihlahlula ngiyabe ngubona la ngithethe ngo-1977 mina imbali yami kwekuhlupha ngengumuntu elola-ke ngihlala ngisilwa labantu umuntu onjani enjani amacala ami amaningi engingiwabotshelwa mina ngokulwa kuyisinto vele sesivele sikhathaza ekuhambeni kwami emanzini ngaziphonga ubona nje umuntu oyageza ngaphonga uzibona vese ngicwilile ngafika ngahlala nje esizibeni ngaphonga uzibona lokuthi ngangena njani ngeke ngichaza ukuthi ngangena njani but yabe besazi isiko yibo abenzani yibo abe betshaya ingungu napho endaweni leyo
One of the leading traditional healers in the community said that it has become difficult to practice. However, it is still important to uphold the ideas of traditionalism as it is still in Zimbabwe's culture to practice ATR. Ngokuthi lapha uyise saphila ube ngithatha ihamba lami endaweni ezijineyo ngaphi ngaphi wonke kubuwa inari ngayo ngatwa kubuya ama-president yengithwalwa ngemota ngisiyagida khona ngale phendukela mabuye njiye ngapha ndinozimadzimai Marita ndichipinda Johan Masowe yechishanu chwamba nembi yejerusarema chinda kugurue rushanga kuna baba Andiria akushanda kwangu kwandinoita ndinonoeresa vanhu mapostori ndinotove nesowe randinotungamira asi ndisiri ndinotungamira kutotungamirwa naive mwari ndichieresa sokudaro vakazvitakura vana vacheche nevange vava vanenge vakataika njere vari kundopora nevanorwara vachinzwa makumbo zvirwere zvakangosiyana siyana mukati menyama dzavo vanopora nokutenda tichinamatira nachiyeresana zvakada zvishandisa dzinovembiya svimbo yandakabata iyi ndakanoita mudziwa mukati menyika yeguruve nababa mutumwa tinodzipiwa dzagara mudare kwemazuva gumi namaviri kuburikidza tsananguro dzanoburuka ndofanirwa kunge ndichiishandisa ndoinomira sokumira kwatingati ndo baba saka tinoyeresa ndichinoyeresa vapenyu ndichinonemba kuda kungave muchinjiko kuda kungave kutsipika hondo kunyama dzavapenyu ndo zvainonoshanda isu mbiya zvadzinomashandisiro atinoita tichishandisa mbiya mbiya tinogona kunoisa mvura kana tsananguro dzichiti timuyereseo nemvura nenhombo dzinenge dziri mumbiya tinozitora kubva mumbiya nemagate zvakare kunoyeresa vapenyu kunozorodza hondo tichivadira nemagate asi kana tichinge taenda mukati meike guruve vanonojorodwa ndokwatinoenda chinodya chidyo tinovata takadziya zoto kwemazuva gumi namaviri tozojorodwa asi kujorodwa unojorodwa kamwe chete asi kana uchinge wazondotadzawo uchida kundodzokora kujorodhani tsananguro ichiti dzokera unogona kudzokera asi hazvishuwigwi jorodhani ndoitwa kamwe chete pamutumbo womunhu asi chidyo tinosangana nacho pagore katatu hatisarudzwi asi kana uchinge wakatumwa basa rechiporofiti iwe ndounosimuka oronda zvakare ivo havanokutsvaki asi mwari ndovanotsvaka kuinda kwandakaita guruve ndakaita kuvarota ndisingazivi ndokuzotsvaka vanoziva ndichibva ndaenda mukati menyika iyoyo yeguruve ndatoziviswa zvose zvakanga zviriko ndokunosvika ndokunozadzisirwa zvaifanirwa kuzadziswa ndakatanga 2012 rimwe zita iri ndinotishandisa ndoriri pachitupa riri pachitupa ndinaro zita rangu rozvarwa naro iri zita randendapiwa nderi kuti rindivanzi wokuhondo kuvadeketereri vaye vanodeketera zvakakonzeresa kuti ndizonamata ndindosvika pakuyeresa nokuti kuyeresa inotove mbasera yekuti tigosangana nedenga saka hatitendei kunge tichiyeresa tichibhadharisa vapenyu kungoyeresa kana munhu azoyambuka iye ndiye anotenderwa kuzotenda iye ndiye anouya wotenda hafanirwi kuti tinge tichichaja kuti toda zvakati nokuti kuyambutsa ukuka kutiwo tiwane makore tichiraramawo pamusoro penyika isu hatisanganisi nechivanhu tinoshanda nokunamata kufugama chaiko kuteedzera nguva tinobata nhanhatu dzinove 6 tinobata pfumbamwe dzinove 9 tobata gumi nembiri dzinove 12 tozobata nhatu tozobata zvakare
nanatu 6 basa irarisirwe munhu asi iro ndorunosarudza ndorunodina ndorunosarudza kana zvichinge zvazosara kuti ndaparara zvinogona kutorwa kunoiswa mukati menzvimbo yesomo kana kunoiswa kunyanza mumvura mbiya dzacho zvose zvandinechishandisa ndozvazvinotenderwa kunoiswa pasowe kana kunoiswa kumvura zvosiyiwa zvakadaro munharaunda yandiri isusu tichinamata titarisi kugamuchirwa tinotarisa kunorwisana nehondo chete kuzvida kusazvida asi vakawanda vakazvigamuchira munongoziva kuti chitendero chechipostori vashoma vanochida uye zvakare vanhu vachakawandirwa nokuti vakahwa mbiri havatarisi kupora vanotarisa mbiri vozoti zvakare vazosvika pamatambudziko ndopo votsvaga manjechi zambuko asi aiwa vakazvigamuchira basa rokuyeresa rinotiremei tinomboisa mazuva kuti toyeresa china nesvondo asi zvino zvinozoitika ndezvokuti munhu anongorwara paarwarira umwe anogona kuti mwana arohwa nezvinhu saka haungamuregi uchiti nekuti ini handishandi umwe anogona kungotanga kungorwara zvakafanana nechipatara saka haungamuregi unongomudina unomuyeresa oinda hake bhaibheri tinoti bhaibheri isusu tinorida nekuti abbreviation yaro bhaibheri inotiratidza kuti chinhu chinobatsira munhu pakurarama kwake kwezuva nezuva basic instruction before living earth kana munhu ari mupenyu unofanirwa kurarama kubudikidza nebhaibheri kusagutsikana kwagara kunowanika asi chero iro bhaibheri roti havasi vose vanoti ishe ishe vachapinda mushe hwekudenga vanorasika vagara vanowanika vanoitawo zvavo saizvozvo asi isusu chinangwa chedu chine chichingoti vatiraramei tiri muna kristu conflict ingava pachikristu nevanhu vechivanhu inyaya yekuti n'anga munhu anoti ndiye anouraya ndiye anorapa futi saka hatitombozvigamuchiri kuti isusu vechipostori tizowirirana nen'anga nokuti n'anga ndo dzine dziri dzinopa vanhu mishonga iri kukonzera kuti vanhu vatambudzike kunyange zvikwambo chii zviri kubva kun'anga ikoko ya isusu chinamato chatinacho tinoti vanhu vanofanirwa kuteverera mirayiro yevatungamiri vavo vanenge varipo panguva iyoyo asi patingazopesana pakuzongoshandisa mishonga asi zvanachisi zvine zvichirehwa namadzimambo enyika tinozvigamuchira sezvazviri hatina patinopesana navo for the good of the society we are coexisting tese tiri kurarama tirimo ende tirarama tirimo imomo mukachitarisa manje muchaona kuti zvimwe zvatiri kudzidzisa mados and don'ts in Christianity ndose madus and don'ts in ATR pane patinozongonosiyana padit patinosiyana pekuti isusu tikuti Jesus is our only way avo vachiti tinoenda through hama dzedu dzakatisiya kare ndo patinosiyana ipa but in actual fact hunhu hwedu hwakangofanana saka even mukati mesociety nharaunda yatogara ineyi tichirarama tinorarama navo tinorarama navo totinamo watotaura navo tichitoswedzana kunyatsoti uyu munhu uyu kunamata haadi anditaura kuti inini panapa ndoita zvicho ndakaviga imwehama mazuva apfuurayo mumukuru akasumuka akataura kuti inini ndinobhilivha munyaya dzechivanhu ndichibhilivha munyaya dzechivanhu akataura kuti vana zvibatei aritaura munyaya dzechivanhu kwavo haasi kubhesa pabhaibheri aritaura kuti muno machiundura chirwere chiri kuwanda vana zvibatei toda kuti zvibate tisanyadzise kunyange nevari pasi vanogumbuka paari kuti vari pasi vanogumbuka isi tiri kuti jehovha vanotsamwa zvibatei pfekai zvinhu zvakanaka zvakadzikama murarame zvakanaka tese patotaura chitaura zvimwe chete izvi totaura nyaya yakafanana saka in actual fact manorms and values edu akangofanana nekuti tese tiri kurarama tichiti society yedu ngatiraramei zvakanaka mina engwenzayo kana ndandimuntu emuzini wake
Bazi buyela njalo nqa ubuyile unohlupho kwangoqochile. Kufuze ngonqedise njengento elisikwe laziwa nguhulumende labaphansi. Owethu mnanza akathi wena uyakhulekula phana mbemi nami ngitshaya amathambo amela. Angukanyele njalo nje kanye labuhlungu lakuthi ngithi ukhulekelani kumbuthini. Lami ngiyakhuleka amandla siwathole kuNkulunkulu zonke. Obana sikwenze kulokhu kusuka kuyumdali. Kodwa umuntu ongaziyo uthi yena abantu bemashaba abanazo abanobethela nazo. Athi betsele kodwa silinceda lisila liphila. Fana lakathe sibona abagqoke zibomvu abathi bona balama-back to center. Ngakuthiya nangale nyanga ubana wena nxa uzaphindisela umuntu uthi umbala ashone isikhathi kodwa wena umvikele umuntu lowo uyabe kawuphelelanga. Isintu sithi vikele umuntu ungabulali. Laba bathi back to center laba bathi baqeda abantu umbulalelani umuntu wadalwa uNkulunkulu. Khona apa pangansi yakhilashana khona. Sorry. Asitatoshora kucherekethwa. Nokuti kuti tize tibve kun'anga. Inyaya yekuti vazhinji votora kucherekethwa. Kana ukanoti iwewe ukutodoti kana kuti in'anga unoti ndoda kuita zvemudzimu. Vanono ushereketa vonotumira zvisingaiti. Vachiwedzera wedzera zvisingaiti. Zvakafanana nokunotora imwe mishonga isina kunaka. Inozosiya vanhu vodi votambura. Vopera mumusha. Kokunozvitaura hauchina. Saka takaona kunamata chaikoka, kunamata kwakanaka, kuzokupi dambudziko. Kana ukarevesa kuna Mwari, ndinoziva kuti haiwa, zvangu zvakachena, handina dambudziko. Handina wandichatsvaka kuti azosunungura. Iye zvino ndinoenda kuna baba mutumwa, kungosvika chete vachidzadzisa. Vachitaura chete kuti kana zvavanotaura kuti chiendai munozadzisa makadai, chiendai munonamata makadai, chiendai munoimba mavhesai. Zvakakwana zvakadi, zvakadaro. Pakurarama zvinowanika nekuti vanhu tinoziva kuti shungu yemunhu inenge iri yekuda kupona. Tinoti munhu kana ukange uchiona kuti isu tatadza kupona kukuponesa inda kwaunowana ruponeso. Sezvo muprofita Isaya akatumwa akanzi chienda kuna Ezekiya unomudza kuti mazuva ako apfuura vava vasinganamati vose. Amuudza kuti mazuva ako apfuura iye ndiye akauya neshoko. Saka isusu hatingati isitisito zvigona toga. Kakuine vanogona kuvabatsirawo vane vachifanira kuvabatsira. Since we have heard it from the horse's mouth, now it's time for us to listen to what the community has to say about religion and its coexistence. Muchivanhu chamushamusha ndechine Bhaibheri zvongoenda zvimwe chete vari kupesera zita rababa nomwana komana mweya mweya. Ini shona kana uida kubika dhorero. Nobikira baba wako aunoziva. Baba wako auziva kuti baba vangubvunzani baba venyu. Baba vavo vangubvunzani musika vavo. Saka zvenya nekuti tokwanisa kubata zvinhu zvavanokwanisa kuchengetedza kuti uzviite zvinhu zvavo. Zvinoda munhu angazvikwanisa. Ende zvandinodai na angambozvikwanisa. Saka munhu anokushieta kwaanenge achiona kuti ndokumuitira nyore. Ozonyangwa machiseka achiti hawe nakakaa bhatiye kwazvine zvimiti. Saka tikati dzoka. Kana uchiti iwe zvaunokwanisa kubata uchikwanisa kuita asi usazobata usazoitsaaaaya zvangoti zvakaita vana dzikamutano zvakangoita mhiko zvakangouya zvakangodarika hapana chakabatsira pana kana nguva iyoyo vaingozvichienda kunguva iyoyo but stilvangoona kuti hapana zvakaita vaitsvaka maridzi. As you have all seen, Chundra is made up of diverse religions. However, these religions have managed to coexist for years and will continue to coexist for years to come.